Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai vatapinda mumamessages atadzoka atakakubatirai. Nhanzi muri seko mukoma, please hide my identity please. Inini ndiri kubvunzawo kuti pane akamboendawo here kuMalawi kunonzi kune n'anga dziya dzinorema dzacho, nekuti inini mukufamba ndiko kwandiri kunzi ndo kwakaitwa mhiko dzangu. Saka kuti ndinge ndichisunungurwa ndinofanira kuti ndinge ndichiendawo kuMalawi ndikwanise kusunungurwa mhiko dzacho dzandakaitirwa pandiri. Now ndava ne37 years pari zvino, asi no mukadzi kana mwana wekupomerwa zvake. Ndinongodawo vane ruzivo zvakawandisawo ndinozozvinzwira ndava ikoko kuMalawi. Ndichanyatsokunyora full story why ndafunga kutora decision iyi. Hey, vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu, hoping kuti vachadzoka vonyatsokuterondedzera kuti mhiko idzi dzavari kunzi vakasungirwa kuMalawi imhiko dzakambomira sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini ndiri kuda kungoti kuhama dzangu dziri muTembisa pane umwe murume uyu anogara muTembisa ende anozviita muprofita, but muprofita hure ende ihure remakoko, kunyanya vaya vanouya kwaari vachichema nekuda kwembereko. Iye anobva ati anogona kuzvigadzira, apa anenge achida kungowana kunyenga vakadzi vevanhu. Please post him, musambonyeperwa. Ende kunana baba nevakadzi vari kuenda kumunhu uyu basop nekuda kwekuti muri kuvatirwa vakadzi venyu nemunhu iyeye muchifungidzira kuti ari kugadzirisa nhau dzembereko. Munhu uyu anogara muTembisa ende anozviita muprofita. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu ndabva ndatumidzirwa nezita zvose nepicture. Hanzi vari kuTembisa, kana uri kutsvaka mbereko be careful. Zvakangoma hazvo vedu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, please ndivigireiwo chitupa. Inini ndiri muroora ari kugara pamba pavamwene NaVatezvara naamwene. Nyaya yangu yakadai: ndakaroorwa nemurume wangu, asi ndakasarudzirwa murume uyu NaVatezvara Vangu nekuti vaida kuti inini ndinge ndichiroorwa pamba apa mushure mekunge vaita dhiri pakuroya kwavo ivo nababa vangu. Mukomanashi, nyaya yangu inini ndakati ndapedza chikoro, baba vangu vakati vainge vasingadi kundiona ndine umwe murume, vachiti handidi kuti unge uchizotambiswa nevarume. Baba vangu vachiita zvose izvi ndainge ndichingozviudza kuti zvimwe kuda irudo rwababa kwandiri, nekuti ndaingozviudza kuti baba vangu vane shungu, ishungu dzemubereki kuti mwana wake akwanise kuzoroorwawo zvakanaka. Handina kuziva kuti baba vangu vainge vatondiroodza kare kumhuri iyo yavasahwira wavo uyo wavainge vachiroya naye. Baba vangu ndakazotovabata iko zvino kuti yezvo ko ivo baba vangu ko zvavatori muroyi chaiye, mwana wavasahwira wababa vangu anova murume wangu. Takangokura tichingoonana achitoitawo yake nevasikana vake, asi handaiziva kuti ndiye wacho wandainge ndakanzi ndiye anofanira kuzova murume wangu. Takati takura kudero ndakabva ndazonzi nababa vangu, ndava kuda kukuendesa kumba kwako uko kwauchazonochemberera uri. Now chinondinetsa ndechekuti kubva zvandakatiziswa ndikabva ndaendeswa kunogara kumhuri ikoko, murume wangu haana kana kumbogara ambondida from day one hako kusvika izvozvi apa tatozadza musha nevana, asi murume wangu haatombondidi zvachose. Uye kana akatsamwa tikanetsana, mashoko ake anondiudza kuti iwewe ugere zvako pano, but handina kana kumbobvira ndakakuda. Inini handikudi, iwewe wakatondikonesa kuti ndinge ndichizotora musikana wangu wandainge ndichida. Baba ivo ndakambozama kuti ndinge ndichivaudza mashoko ose andinoudzwa nemurume uyu, but ivo baba naamai vangu vaigara vachingondidzinga. Kana ndikazama kuti ndinge ndichidzokera kumba, vaibva vangoti kwandiri, imba ndozvairi,
pano hatichadi kana kukuona. Unoti tinokwanisa here kuzokuchengeta iwewe plus kuzochengeta nevana vako, nekuti panguva yacho pazvakanyanyisa kunetsa, at that time ndainge ndangobva mukuzvara mwana wangu wechi2. Murume wangu ndo paainge ava kuwedzera kundishusha. Saka ndaiti kana murume wangu akandishusha sekudaro, inini ndaibva ndadzokera kumba. Asi chaindinetsa ndechekuti vatezvara vangu ndo number 1. Vaingoti ndikangoburitsa misodzi chete, pamba ipapo paisambodyiwa rinopisa. Dzimwe nguva vaikwanisa kuzodzoka kubva kudoro kana kubva kwavanenge vaenda kana kumusangano, vakasvika zvichinzi inini handipo, ndo vaitotanga kunosunga ngoro kuti vange vachinditevera kumba kwedu. Ende vaiti kana vakanditevera ndaisatomborara pamba ipapo. Baba vaisarudza kutondidzinga vachindiudza kuti dzokera uende kwawakawanikwa. Kumashure kwese uku ndainge ndisingambonzwisisi kuti ko wai vatezvara vangu kana vakandiona ndichishungurudzwa nemwana wavo vanotosarudza kuda kurwisana nemwana wavo. Ndaingofungidzirawo kuti mubereki akanaka anoda kuchengetedza imba yemwana wake, but ndainge ndisingatozivi kuti kuwirirana kunoita vabereki vangu nevabereki vemurume wangu pane zvimwe zvainge zvitoripo, zvainge zvakavanzika, zvandainge ndisingatonzwisisi. Mukomanashi, kana ndichikuudzai ndinoita sekunge ndiri kutamba. Zuva rimwe chairo murume wangu Mukomanashi, kana ndichikuudzai ndinokwanisa kuita kunge ndiri kutamba. Murume wangu akangondirova ka1, kubva ipapo akabva apfidza. Asi chakaitika ndechekuti murume wangu akati andirova ndokubva abuda akaenda. Vatezvara vangu vakabva vafonera vabereki vangu. Ini ndainge ndichingofungidzira kuti maybe vari kuda kugarisana matare, but zvakandinetsa kuti ko wai vatezvara vangu vabva vazvifumura kudaro. Saka baba vangu naamai vangu vakati vauya ndokubva vataura zvavakataurirana. Panguva yacho ivo vainge vagere mukicheni, ini ndainge ndichiita mamwe mabasa, plus ndainge ndati kuvarei zvishoma. Ndainge ndisingadi kutarisana naamai vangu mumaziso, nekuti ndaiziva kuti amai vangu kana vakandiona ndichishungurudzika, ivo amai vangu havatani kuchema. Saka ndainge ndichingoavoida amai vangu. Murume wangu akati auya ndokubva ananga zvake kubedroom uko kwatainge tichirara. Ipapo vabereki vangu nevabereki vemurume wangu vakangobuda mukicheni ndokubva vanopindira murume wangu paainge ari mubedroom. Vabereki vangu nevabereki vemurume wangu vakabatirana murume wangu ndokubva vatanga kumurova. Vakamurova mukomanashi, akambotanga acharidza mhere kusvika ati zii. Kubva musi iwowo mukomanashi murume wangu haana kana kuzombondisimudzira ruoko rwake zvekare. Chaanongoita ndichocho chekuti anenge achingondituka achindiudza kuti iwewe handina kana kumbogara ndakakuda, ende anototaura zita remusikana wake waainge achida kuroora. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti musi wandakaperekwa pamba apa paingova navatezvara vangu. Kumashure uko zvakaitika mukomanashi ndezvekudai. Musi wandakanoperekwa handina kuendeswa navatete sezviya zvinoitwa pachivanhu chedu. Ndakaperekedzwa nababa vangu. Amai vangu vakatosara kumba. Ndakati ndaperekwa pamba apa painge pasina kana vanhu, paingova navatezvara vangu nemurume wangu nababa vangu. Ndichibva ndatambirwa, baba vangu navatezvara vangu vakabva vangozevezerana. Ameno zvavainge vachizevezerana vakabva vabuda panze. Ndipo pavakabva vaita sekunge vainge vachienda kumakuva, but vakaenda kumakuva epamba ipapo. Asi sevanhu tainge tichingoona tiri mumba, hatina kunyatsokuona kuti vakaenda vakanoitei kumakuva. Zvinhu izvozvo zvakatombondinetsa. Asi nekufamba kwenguva vatezvara vangu vaingoti kana tikatanga kunetsana inini nemurume wangu, mashoko avo avaingoburitsa vaingoti, handiti muri kuona zvamuri kuita izvi, unofanira kuziva kuti muroora uyu haufanire kuti unge uchimushungurudza, nekuti ukaramba uchingomushungurudza unokwanisa kuzotisimudzira dzimwe mhepo dzekuti kana dzasimuka hatikwanise kuzodzikamisa.
pose apa vatezvara vangu pavainge vachitaura mashoko awa, ndaingofungidzira kuti munhu ari kuda kuumbiridza imba yemwana wake kuti musha wedu unge usingazoparari, but ndaisatoziva kuti zvose izvi zvavainge vachiita ivo nababa vangu vainge vakabatana mumabasa avo. Mukomanashi, inini kubva ndiri mwana mudiki ndiri munhu aisarota kana kuita sei. Kunyangwe mukandiona pacho pandinenge ndakarara, ndinorara kuita chitunha, handina kana chandinomborangarira, kungoti ndabatwa nehope, handimuki handiite sei, sezviya zvinomboitawo munhu kuti unokwanisa kumuka uchirasawo mvura, but inini ndinorara semunhu anenge akatofa. Ndinongomuka mangwana makuseni, ende kazhinji kacho ndinozotomuka zuva ratobuda. Mukomanashi, ndichitaura ndinokwanisa kuita kunge munhu ari kuita zvemajokes, but mumwoyo mangu ndinogara ndakangobatikana. Chekutanga ndechekuti ndichinopindawo muwanano macho handina kumbogara ndaenjoya chinhu chinonzi marriage. Hazvisi nyore kugara uchingoudzwa nemurume wako kuti iwewe handikudi. Kuuya kwawakaita pano, wakangoitawo zvekungomanikidzira kupinda pamupanda painge pasiri pako. Ndaiva nemusikana wangu wandainge ndichida. Musikana iyeye kana kuti mukadzi iyeye, nekuda kwekuti iko zvino atovawo munhu ane musha wake waakatomisa. Kana ndikatanga kufunga kuti zita rake haribvi pamuromo wemurume wangu, dzimwe nguva murume wangu anozoita bonde neni zviya zvekundimanikidza. Kana ndikangotanga kufunga kuti zvimwe kuda achiita bonde neni kudai ari kutofunga mukadzi iyeye, ndinobva ndanzwa kupera mafeelings ose. Upenyu hwandiri kurarama mukomanashi hausi upenyu hunonakidza zvachose. Saka chazoita kuti ndinge ndichizokutumidzirai meseji iyi mukoma ndechekuti apa ndainge ndakanoshanyirawo vamwe sisi vangu, but ndicousin sister vangu. Ndakati ndaenda ikoko, munhu anofarira zvekuendawo kumasowe, saka takati taenda pane rimwe sowe, ende muprofita wacho akabva angobata inini ndokubva andinongedzera akati, amai imimi ndiri kuona kuti pane munhu akakutemererai nyora. Nyora idzi hadzisati dzatanga kushanda. Amai, zvandiri kuzama kukuudzai ndezvekuti pamberi apo ndazoona muchiita zvekubvarura machira, kureva kuti pamberi apo mukomanashi ndinenge ndatojoinawo vatezvara vangu nababa vangu mumabasa iwawo euroyi. Saka iye akabva ati kwandiri, madzimai, kunyangwe zvikanzi zvazoita sei, kana mukazoona vatezvara venyu vava kuti muroora, ndinokumbirawo kuti unge uchinditorera chakati uchichiisa pakati. Rambai, musabvuma kuitiswa izvozvo, nekuti munenge mava kutobatiswa uroyi hwavo, munenge mava kutobatiswa makona avo avanoshandisa muuroyi hwavo. But mukomanashi, chava kundirovesa hana ndechekuti zvinhu izvi zvinenge zvakatoitika kumashure uko, nekuti pane imwe nguva ndaiti kana ndikamuka makuseni ndaibva ndaona pachivanze pane hari. Muhari umu munenge muine maheu. Nekuti vatezvara vangu vaita kunge vanonditaimira, ndaingoti ndikangobuda panze kungonomira pachivanze so, ivo vatezvara vangu vaibva vandidaidza. Ivo vatezvara vangu vaibva vati, muroora, pane chikari changu chemaheu chandaisa apo, ndinokumbirawo kuti undipe hecho. Mukomanashi, ndo zvimwe zvacho zvava kundityisa, nekuda kwekuti kumasowe uko ndainge ndakaudzwa kuti vatezvara vangu vane zvimwe zvinhu zvavachapota vachindituma kuti ndinge ndichivatambidza, ende vanenge vachitondibatisa makona avo avanoshandisa muuroyi hwavo hwavanoita ivo nababa vangu. Saka nau ndikatanga kufunga chikari ichocho chandaipota ndichibatiswa navatezvara vangu, hana yangu inobva yatanga kurova. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Nekuti muprofita uyu akambozama kuti ange achindikwesha nyora idzodzo, asi muprofita uyu paakanongedzera kuti apa ndipo pane nyora dzacho, ndakatonzwa muropa mangu muchitanga kufamba-famba. Hameno kuti ndo nyora dzacho kana kuti ndo zvadzinoita, ndakatonzwa kuti muropa mangu maiva nezvimwe zvinhu zvainge zvichifamba, zvikabva zvabva pacho paainge achinongedzera zvikabva zvanogara samwe, ende akazozama kuti ange achitsvaka nyora idzodzo ndokubva adzishaya. Mukomanashi, kunze uko kana kuinewo vanogona kukwesha nyora idzi, mukoma, please ndibatsireiwo. Hana yangu haisisina kana kumbodzikama zvachose zvekuroya. Ini zvangu handitombodi, ndiri munhu ane mwoyo wakanaka. Nemwoyo wangu wakanaka handifunge kuti ndingazvigona zvekumuka usiku ndichifamba ndichiita zvekuroya vanhu. Please, kana mukazoposta mundizivisewo.
vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Eish, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi nyora dzacho ndakatodzinzwa dzichifamba dzichishifta kubva pacho padzainge dzanongedzerwa nemuprofita achiti ndo padziri nyora idzi dzikabva dzashifta asi dzaifamba dziri muropa rangu. Hei, zvimwe zvacho zvinotyisa. So regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello mukomanashi, makadii zvenyu kuvigawo vhoisi rangu. Mukomanashi, ndaitawo dambudziko randisingazive kuti ndichafa ndakazobatsirika nawo here kana kuti zvinogona kutozoita kuti ndisvike pakutongozofawo zvakadaro, nekuti ndanetsika kuona ndauya panapa ndashaya kuti ndinonozviturirepi. Kuedzawo kuti kana mukakwanisa kuona vanokwanisa kundibatsirawo, ndi pamwe ndingawana rubatsiro rwakakodzera, ndingabatsirikawo. Mukomanashi, dambudziko rangu hombe. Ndiri mukadzi ane makore 30 ekuzvarwa. Ndine vana vangu 3. Asi murume wangu akazoroora mumwe mukadzi mushure mangu, uyo waanova ari kugara naye kunze kwenyika. Vakabuda vese vakaenda kunogara kuEngland, vari kumhiri kwemakungwa. Mukoma, dambudziko handina nguva yekuti ndichawanawo nguva yekunyatsokufara tiri pamwe chete nemurume. Kungave kuri kufona, akandifonera foni yacho ndototya kudayira maconfrontations. After confrontation kuti anozofonawo achitaurawo mashoko ane rudo hapana, kana kunditendawo appreciation semunhu ari kuchengetawo vana nguva yachona haiwani. Handichaziviwo kuti ndingabatsirikanawo nemutoo mukomanashi. Kutaura kwandiri kuita kudai, so tiri pakati pekuti dai tagurisa hedu muchato. Takachata muchato uya kwete 5.11, takachata muchato unochatwa nevanhu wevakadzi vakawanda. Saka chiri kuitika ndechekuti murume wangu ari kunditi ndiende, murume wangu arikuda kuti ndiende kunonamatira kune rimwe sowe ratakambenge tichinamatira kare. Saka ini nangu ndakanga ndisingachakwanisiwo kuti ndidzokere ndiende ndinonamatira panzvimbo apa nokuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Nzvimbo iyi nzvimbo yatatova nenguva yatasiya, ndofunga takuda kutokwanisa 10 years tabva pakati penzvimbo iyoyo. Saka ndikuona hangu kuti akauya hake nenyaya yekuti ndiende kunonamata senyaya yekuti andirambe nayo. Mukoma, ndikakutaurirai kuti kubva ndichiroorwa 2011 handina zuva rimwe chete kana musi wandakambonzi ndachita murume wangu handidi kukunyeperai, asi ndindaitombobatira nyaya dzakasiyana siyana dzandine ndaona andiitira ndomuregerera kuzosvikira azotanga kudanana nemunhu wake uyo akazosvikira pakuroora. Saka zviri kungoramba zvingondinetsa mukomanashi. Ininiwo ndine diploma rangu in teaching education, ndakaita training yekudzidzisa yeprimary. Saka handichingokumbirawo mukomanashi hangu zvemarelationships pari zvino izvo, hangu handina hangu pfungwa yemarelationships. Chandi kutonyanyotochemerawo kuti dai mama ndibatsirawo, ndawanawo basa, ndashandawo, anenge achida kuti anokwanisa kundibatsirawo nebasa, nditori serious, because pari zvino izvo handisi kuziva kuti chimiro chiripo chichaguma chikaita sei. Kuti nditi murume wangu midzi kana kuti chii handichatozivawo, nekuti ndiri panguva yekuomerwa mukomanashi. Kutotaura kwandaita kuti ndashaya kuti nekuti dambudziko, fungai kuti kubva 2017 pauya munhu kusvikira izvozvizvi ndichingochema nenyaya imwe chete kuenzanisa kwachona barika amheno kana zvito zvinoita vane mabarika. Varume vanotaura kuti vachiti ndichaenzanisa, asi kuenzanisa hatidi kunyeperana, panenge pasina. Ane divi rimwe chete raanenge akarerekera, anongorerekera kuimba idiki. Saka ine nangu zvekuti ndizocreate attention pakati pababa nevana vavo kana kuti pakati pevana vangu inini nevana vari kuberekwa kuka, ndinoona zviri zvinhu zvinogona kuzotondinetsa. Ndakanga ndakavagamuchira nemaoko mainini vangu. Handina musi umwe chete wandakanetsana, ndingati takanetsana pandakatoziva kuti ndiye munhu aridanana nemurume wangu, asi zvakandidya, handidi kukunyeperai, asi ndakazosvikira pakuzvitambira kuti ndo chimiro chatongovapo barika ririko, ende ndakutongogamuchira nekuti ndo zvatouyawo paupenyu hwangu pari zvino izvi. Asi ndazosvikira pakuneta mukoma, handisisina zano kana kuti ndoita sei, ndodii ndibatsireiwo.
vanenge vainowo kana kuti makambani varuda kana kuti ndikana kuklina zvako kana kuti ndiite sekana kubika tii zvako ndingodawo chekuti ndinokwanisa kuwana mari. Vane makreshi, vane zvikoro, vane maprivate vari willing kundipawo mari yekuti ndinobatsirikana kuti ndichengete vana. Ndine vana 3, ndine vana vari kuvese 2 vari kuprimary, 1 asati ari kuenda hake kuchikoro. Saka kutonyanya kutokumbirisawo kuti kunyanya vanenge vangokwanisa kundiwanirawo mabasa uyewo kana zvichibvirawo mukandiunzwirawo kuna samaita pamwe ijambwa ije rinogona riri jambwa chairo aka ndinodai ndakadeketerwa kana kuti ndingadai riri pandiri mhepo isingadiwo kuti ndiuitewo chakanaka chinooneka muupenyu. Nekuti ndambenge ndashingirira asi ndikuona kuti pamwe panogona kunge pasina kana kure kwandichasvika nekuti ndanzwa izvezvi ndanyatsonzwa kuti ndaneta. Mukaona ndazosvikira pakuudza murume mukuru kuti uya akuti kanzurise muchatoka unenge waona kuti zvakawanda watambira asi hauchakwanisi kuramba uchitolarita anymore. Saka ndakutongochemawo ndichiti dai mangondiwanirawo mangondibatsirawo nevanokwanisa kundiwanisawo chekuti ndiite kunyanya muno muZimbabwe. Ndinokumbirisawo pari zvino izvi vana vangu vachiri vadiki kuti ndinzi ndingabve pane vana ndiende kure kunoshanda kure nevana. Asi kana zvichibvirawo zviri zvokuti kana ndikanzi ndaenda panzvimbo unokwanisa kushandawo ndichigara vana vangu ndichirendawo padhuze nekuti vana vangu vanoita access kuzvikoro zvakanaka because vana vatori brilliant, they are intelligent, they are both intelligent. Vana vanotozivawo kuchikoro vana vanotogonawo. Saka handisi kuda kuti ndikangaidze vana ndivavhiringidze kana kuti ivo vafungire kuti pakati pangu napapawo pane zviri kuitika. Saka kutongokumbirawo kuti dai mandigonesawo kuti ndiwanawo chekuti ndiitewo. Handidi hangu mabasa akaipa kana kuti angandikanganise kana kunditandishira image nditori paserious yekutodawo chinhu chekuita chinoita kuti ndiwanewo mari yekuti vana vararamewo upenyu hunenge huri nani chekuti future yavo inozoverengwawo zvokuti nhasi uno kana even baba vavo vakanzi vafeila kutumira mari yekuti vana ivava vange vachizoenda kuchikoro inini handizotadzi kuti ndinge ndichisustina life yevana both kuenda kwavo kuchikoro pamwe chete nekuvawanisawo kudya vachiwanawo mabasics ekuti vararame. Ndinotenda kune vachandibatsira, ndinotenda kune nenguva yenyu mukomanashi, musazokanganwa kuviga nekuhaidha zita rangu. Ndatenda zvangu. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Apologies for the poor sound quality nekuda kwekuti varekodha vachishandisa messenger. Awa ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvikare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.